Guys, kana yanetsa mundiudze. Kana yanetsa mundiudze. Kana yanetsa mundiudze guys, tibvise futi ha because kutonetsa network. Haina kana manamba guys, haina kana mazita, haina kana chi. Ngatingoitai. Ngatichingoitai guys. Ngatichingoitai. Ngatingoitai guys. Nditsvage mufoni tuone ma comments. Muri kuninzwa? Let's hope inoita. Let's hope inoita. Mbere nditonyatsokuona. Haina kana manamba. Yeah, ndone nemwe life ndione nditofura imwe life nenchiona nayo ndeise pasaida. Ise pasaida. Tikose kuona. Right. Regai pachangopinda munyaya yedu yanhasi guys, pana mai vamwe vari kundifonera. How's the network is okay now? Okay. Pana mai vari kundifonera guys, vari kundiudzei wandizivi. Nyaya yakadai so munese over sei. Handitika ava mai avanisendera message. Handivazivi. Hanimaona. Makadi zvenyu SIS MELLY. Ndikabva ndapindura. Ndiripo zvangu makadii, ndinonzi Mary. Ndiri kukumbira help, ndine mwana ari disability handishandi ndinogara kumanguzi. Handi haafambi, haatauri, hagoni kugara ega. Vatumira picture yemwana. Handitika ishi. Vatumira picture yemwana ishi. Hanimaona. Right. Ndobva ndavati makadi yenyu muripiko nemwana ushu. Zvikaziti kuSouth Africa kwaZulu Natal emaguzini. Handiti ndikabva ndavati kuzvipatara ikoko hamusi kubatsirwa here uye manga muri kutsvaga rubatsiro rwei, because kazhinji kacho guys vana mumahospitals vanobatsira. Hanimaona, vana mumahospitals kazhinji kacho nachi vanobatsira. Saka vati ivo havasi kubatsirwa, ndobva vati aiwa havasi kundibatsira, wanoda ID yemuno muSouth Africa ndikutsvaga rubatsiro rwemadiapers and food, anodya soft porridge. Saka ndabva ndavabvunza sati vapindura kuti saka mukabatsirwa nawo kumberi uku muchazoita sei? Nokuti it's a question now guys, ndakanganisa here kuti bvunze vakabatsirwa iko zvino vapiwa madhaipa po chikafu chikapera vanodii? Vari kugara nemwana akadai muhospital muno muSouth Africa, nditi mwana ane disability iyi ari kunzi agari ega, vanoshanda sei? Zvakare kana vasingabatsirwi muno, hameno ndiri wrong here? Toda kuti tionesana pamwe panhu guys, tionesane. Kana vasiri kubatsirwa kuchipatara, saka what's the point yekuti vagare nemwana muno? What's the point yekuti vagare nemwana muno guys? Kana vasiri kubatsirwa kuchipatara. Mwana anonzi hafambi, hadini. All right, Susudo, thank you. As ndato order wigi dzangu wagona su. Nancy, ava vari kuti vari kuno havasi kubatsirwa kuchipatara. Saka nemwana uyu, what's the point yekuva muno? Ndikufunga kuti tivafonere tinzwe nyaya yavo. Hangu ndoda kungonzwa nyaya yavo because zvimwe zvacho zvinoda kuti sisi vabereki tifunge. Hamuzvioni kuti sisi vabereki tifunge? Tinzwe. Asi dei vachiti ndiri kugarira mamedical bills, ndiri kubatsirwa. Taiti vagarira nemwana kuti mwana abatsirwe kuchipatara. Zvino vati havasi kubatsirwa. Havana data. Vatorina data. Vanongori nekungochata ingoti connecting network. Nokuti pane zvinhu zvekuti vabereki katifanwa kufunga. Iko zvinezvi patave apa mukona zvikuitika nemusi weMonday kune national shutdown.
national shutdown yemunomu. Hanzi hamuchaoni. Handinyansi kuona zvakanaka Simba. Haoni ndichizopfeka magirazi angu aya. Handinyansi kuona zvakanaka. Handinyansi kuona zvakanaka. 5. Kaiti vanzo. Hello. Makadii. Ndiripawo makadii. Ndimani? Ndiri Mary ndotwa Mary naitando. Womucha Mary ko maudzwana nezvedu. Ndaudonona mai Lulu. Maudzwa namai Lulu. Kainde kwa SIS MELLY kunobatsirwa vanhu. Mati? Zvikainde kwa SIS MELLY kunobatsirwa vanhu. Wana kudara ngoti mboza mayo inamba iya, wana kudara hawo. Nai mama mwana wenyu uyoyo makauya naye rini? Ndinakuya ndakamudzvarira muno. Mwana ane makore mangani? Ane 14. Makamudzvarira muno hamunamboenda naye kumusha? Kumusha ndinenda ndaimboenda naye kumanzi mazano nekushaya mari handisienda. Okay, saka hamusi kumbobatsirwa kana muno zvachose mwana iye havasi kubatsira mwana kuchipatara? Tinongobatsirwa nokupiwa miti chete. Saka baba mwana varipi? Nditomboziva kuti varipi. Makangomitiswa? Akangondisiyawo ndakadaro Maigara mose? Mati? Maigara mose? Taigara tese. Ndobva pamakakusiya mazvara mwana? Pakaona kuti mwana akadai ndobva atiza? Okay, saka mukaenda kuchipatara vanoti toda ID kuti vakubatsire, vanongada kubatsirai nechipi vanenge vachikuda ID? Zvamanyora here? Vanoda ID yemuno. Kuti vakubatsirei nei? Vanenge vachida kubatsirai nei pavanozoti toda ID kana mushonga muchipiwa henyu? Vanenge vachitoda kubatsirai nei pavanozoti toda ID? Pandakapedzisira kuenda paita nditogona kubatsira kuti azotore grant. Grant mune chitupa chemuno? Handina. Saka anopinda musystem sei musina chitupa chemuno? Ndapawaitwa kana une chitupa chemuno mutokubatsira kuti atore grant. Hamuna chitupa chemuno kaini, saka grant munogobatsirwa sei muzati chitupa chemuno hamuna? Ndizvo waiti nini ukakwanisa kuti uwane ID yemuno manje. Munoiwanepi ID yemuno naye mukoma? Ndio patinomira. Saka munoshandepi? Ndaimboshandira ndishashandi ndogara nemwana iyoyo togara tiri two. Saka zvamunenge magara pamba pepa mune mwana uyu munorarama sei? Munodii? Munogara pasitendi yenyu? Sakaoma. Muri kudii? Mukurarama sei? Ndaibvete mapatisa manje mapatisa mwana washama ndaibvetera vakusina muno. Saka imimi kuramba makagara muno mune mwana muri kuona skuti zviri kubatsira? Asiuza? Kuramba makagara muno muSouth Africa nemwana muri kuona soti zvine brain here? Ndikaorganize kuti ndonetenda kumusha. Itoita izvo kuti muende kumusha kwete zvokuti nokuti kutoenda kumusha kutori nani. Kutori nani kuti muende kumusha nokuti kuti mugare muno izvo zvinobatsirwa mwedzi unoya modii moenda futi kumwe kunotsvaka zvekumwe. Aiwa hapa pazvizvi. Saka mune mozoita sei? Hamusi kuona kuti zviri nani kuti mutsvage mari yekuti muende kumba? Kuti murongedze nyu mukwire bhazi nemwana muende kumba nokuti izvozvi idambudziko iri mwana munomu ari kurwara mwana uyu anorwara muzvona agari hadini handi muri kuzviona. So moramba munaye munomu mwana uyu mozvozodii hamusi kushanda hapana chiri kuitika makagara muri kutorarama nekupena. Nokuti zvinoita kunge handisi kuti ndikuramba pati kuZimbabwe vari kuti zvapama pakuti mishonga china chese chiripo ndechekutenga ndiri mazvoora mari panenge pasina. Saka iko kuno kumushonga munenge muchipiwa nyasi munenge muchidle nemwana? Kunokora ichi mushonga munopiwa handitika asi munenge muchidlei mwana uyu anenge achidlei zvamatandodla soft porridge soft foods jet munenge muchidlei imusingashandi? Ndomboza mapati time. Hani mati hamaende kubasa munogara namuri papa naye?
ndogara naye but mapatime handisi kuti mushando wacho. Saka namere mapatime anosara nani? Ndinongosiya vanhu vanenge vari panapa kuti vamutarisa. Ya, saka kuchipatara kwacho mishonga yacho vanenge vachianzi acharikavha here, anozogona kuita zviri nani mwana kugara kufamba kudii? Mari? Kuchipatara vanenge vachiti mwana anogona kuzofamba here kuzogara kuzodii? Hapana because spinal cord haiko right. Spinal cord haisi right. Saka mishonga yanenge achipiwa ndei? Vanomba wematambo, wemabhonzo neeprep yemafisi. Nechi? Eprep yemafisi. Yemafisi? Ane mafisi futi? Hey. Zvako musikana here? Mukomana. Aiwa musachemei. Kutongoda here kunyatsonzwisisa. Mati munogara kungani neni? Kupi? Ndogara kumanguza kuti zvinokubhodha reMozambique neSouth Africa ndiri muSouth Africa. Yui, zvino kwamuri kuti tinosvikirwa nani nai mai because isu hatipi munhu mari. Kana tichiita chikafu tinotenga chikafu chine mapamba zvoya zvosiyiwa. Zvo zvamuri kuti muri kubhodha reMozambique ko ndiani unosvika kunogara? Kune munhu unogara kubhodha reMozambique nai guys. Kuri kutaurwawo kune munhu anogara ko here kudhuze reMozambique neSouth Africa kubhodha asi muri muSouth Africa. KwaZulu Natal. Wakazara maZimbabwe kunoko but hatisi kubhodha chakasungoti ndikutaura kuti munyatsokuandastenda amene kana muchizwa kunangonzi kujozini. Saka baba vakabva vatodzima nefoni yavo kuti havachabatiki. Haitopindira foni yacho. Kubasa kwaishanda ishandepi? Baba wacho ndaishanda kuMpumalanga. Saka kubasa kwacho hamukuzivi kuti mumboinda timbovafambira isu tione kuti havangabhadhari maintenance here? Pacho ndiri pari kunzi handa pane munhu wandakambonzwa akati hanzi zvona hachisiwa baba. Zvakaoma. Namba dzenyu dzidedzerei ndizipine panapa dzinoti chii? Namba dzenyu? Namba ndidzo dzamushandisa idzodzo? Dzidedzerei. Ndandizizve nemusoro dzese. Ndogona kukusendere kwaWhatsApp. No, handisachida ndasingati musende ndati mudedzere because pane pandiri kuda kudzipina. Chirega here. All right. Okay. Mati munonzi Mary anti. Right, saka zvandaita mamhaka. Ndiye mwana wenyu wekutanga here? Ndega. Shame. Andimaona. Right, ndapinda ndiri palive. Saka ndapinda nyaya yenyu page panapa. Vanhu vari kunzwa nyaya yenyu. Ndaisa nhamba. Mukaona makuzofonegwa nevanhu vachida kuti tokumbura kuti tibatsire mwana. Ndaisa nhamba kuti vanoda kubatsira vakubatsirei handiti. Asi nini suggestion yangu ndachitofunga ndeyekutoti zvakaoma. Amen. Handizivi. Kumusha kwacho kunonzi hakuna medication madiki makambonozama kuzvizamira moga munoona kuti hakuna here medication yevana zvechokwadi? Handisonzwa mati? Kumusha kwacho makambozama kuti munoona kuti zvechokwadi medication yevana hakuna zvishuwa? Kumusha? Hai, ndakamboenda naye kumusha ka2 achiri ari mudiki. Ndaenda naye ane chi7 here. Kubva yabva handina kuzoenda because ndakazombogara kuchipatara achitwa maoperation 6 nekuti aikrosa makumbo. Okay, aikrosa makumbo, right. Kuking Edward. Saka chipatara chandinonyanya kuenda Ingles Albert. Right. Tinobva kunogona kubhayo. Alright, aiwa, wish you all the best mama. Mwana kuti paitewo change pamwana. Ndaisa nhamba in case maona nokufonera vachida kubatai nhamba ndakanda nditi. Asi vamwe vari kutotaura kuti hanzi kukaranda mishonga iriko. Kupi? Kukaranda kuhospital yekumusha inonzi Karanda. Mune kukusvikira here kumusha? Kumba kwaende kupi kumusha? Kumusha kwaMutoko. KwaMutoko. Ndimutori kudhuze nekukaranda kwacho kaini. Nokuti vanhu vakawanda tichitonewo mwana anobva kuno vachirambirwa kurapiwa ka tichitovakwidza achienda kumusha achitonorapiwa kumusha otozotitumira mapictures anaka. Takamboita mukadzi akanga ane ziso rakanga rakuputika iye zvino ranaka ukanogadzikwa. Tikaita mwangari wechigaizi akaenda futi kumasvingo uya akachito operation yechiya chazivi akanogadzikwa futi akatonaka akazodzoka kubasa.
tatoti tichimboenda kumusha saka it's worth kungotrya because iko zvinoona nezvazviri kuita muSouth Africa maomero azviri kuita nekuti hatizivi kuti ramangwana achaita sei. maSouth Africa zajamuka kuti maZimbabwe ngaadzokere. Mozodii nemwana? Mozoita sei? Makambozvifunga here kuti mozoita sei nemwana? Makambozvifunga kuti let's say matanga kunzi maforena hatisi kumada ngavadzingwe munomu, imi mune mwana munozoita sei naye? Ndo zvandinoda kuti mufunge. Animaona kuti muite decision yenyu because amusi one dema muri one munochirara vakauya totiza but amukazotizi muchisiya mwana wenyu anoziya. Saka muchifungai zvakanaka. Nekede musasora muchitikwa nekuti sometimes zviri nani kunozvionera mega muri kumusha paground mona kuti zvakamira sei, nekuti muno macho mutoona kuti zvatochinja zvinhu asisiri zvakudhara pamakauya muri kuzvionera kuti a lot of things are changing. Handiti maona saka zvokuomera uri kumusha wako zvitori nani pane kuomerwa uri muno. Saka ameno kana mazedzeda kuenda kumusha nemwana munozongondiudza. Asi kwaiko zvino ndaisa nhamba kuti anenge achida kubatsira iwo awane kubatai pafoni akubatsire. Handiti? Alright, pakanaka. Mune makore mangani? Ndine 48. Andikatena ngavheri 48 ndizotena musi wa5 May. Okay, alright wakoma. Alright. Aiwa pakanaka zvako. Shuwa munhu mwana wenyu wani yeyi makamboita umwe kana ndiwo vakanga ari wani chete? Ndandita wani yega zvatongopera zvakadaro. Ende makatomuita makura kaini? Shuwa munhu ongoita mwana yobva atiza. Murume asangane mhuri yake? Anga ane mukadzi akanga ainayo kuti angabva arambana mukadzi atina anogara kubhotwa anabva wangosiyanawo zvakadaro. Saka munhu aigara ini ndakatodana naye anga ari wangu atodhivosa kudhara. Wanga ari murume mukure? Anga achiri mudiki, aitomudiki neni futi murume wachona. Waive mudiki wamuri? Mudiki mbijana chete takangosiyana mbijana. Kuzvino dambudziko rake ndirei naimire kutiza kungotiza kudaro? Ndibvunza varume vakaona mwana kuti akadai vanobva watiza. Ibenzi remunhu kwaari koko kwazvimbofi zvakamunakira. Hazvimbofi zvakamunakira zveshuwa. Anenge achingombeya serombe saizvozvo. Zvikadzoka. Mutambura mose. Alright, pakanaka mukoma nditi? Alright, sharp. Mwana ane 16 years. Mwana ane 16. Ane 16 years mwana. Saka guys ndaisa ningikiri namba dzamai avo vanoda havo kuvabatsira, vari kuda madhaipa, vari kuti anodya masoft foods chete. Ndatosvika pakuzoperigwa kwavataura kwacho kuti kwai kubhodha uri necheKwaZulu Natal. Kureka uko. Nokuti kubva pano kuenda kuDurban KwaZulu Natal kwachona pano chete kubva muJoburg chete it's 5 hours. Tikazodzera ne2 dzekuno ku7 hours. Kuzobva uko kuenda kubhodha ko pamwe dzimwe 3 hours. Handiti muri kuona tiziva rose chingori murodi. Saka ndashaiwa kuziva kuti panga basi vanoda zvakubatsira batai mai ava. Handiti tizivi kuti havasi munhu wepano. Zvandotaura zvezva kuti vanhu munongopa mufamba muchipa vanhu nhamba. Mazvionaka havasitori mai vepano. Handifungi kuti vanotori neFacebook mai ava vangoraigwa kunzi ndai kwaSIS MELLY uko munokanda mapikicha emwana. Kwai 14 mwana kwanza ane 14 mwana 14 years unoona. Saka amene ndakubatsira nhamba idzo right. Handei kunyaya yedu yanhasi yatunganidza pano. Nyaya yedu yatunganidza pano guys inyaya yemaaudio amai vaya vekuChipinge. Handiti vakaburisa maaudio vekuti isi taramba kuitwa magwaridhi takachengeta dzimba varume muchivhuruvhaya muri kuSouth Africa kuJoni ikoko nevakadzi maZimbabwe. Handitika zvinoti maZimbabwe maita mbiri yekudanana nemandawaya muchidla mari yavo. Kwanzi unosiya watenga movha pano wotenga touch screen unofunga kuti ndinorara nemovha ini ndinorara netouch screen ini. Amai vaya vakapenga vakazvinzwa zvichireva kuti bedroom yakakosha. Ndimuri kuona kune vanenge vachirambira vachiti handidi bedroom handidi bedroom yakakosha. My Lulu gave you number. Number ndakapina apa. Animaona. Zvinoti bondi rakakosha. Antimaona. Saka inini manje now asimai vaya chero varume vakapindira vakavadzinga vakavatisa vakati vada kukurova vakati varoda kudi. Animaona. Asimai vaya pachifeya vaitaurawo chokwadi guys. Vaitaurawo chokwadi. Antimashona. Vaitaura chokwadi mai vaya. Nokuti ndida kubvunza kuti guys kune varipo vanhu vakadaro mucomment section vakazotevera kuno kuSouth Africa zvenharo. Ndichavhurira malaini mutiudze pamakauya kuno kuzvenharo makawanei. Makausvikowana kumba kuvarume kune chii.
Anomaona murume abva kumba matambura mese zvakanaka kumba murume ati ndakutengesei huku dzamunadzo ngatitengesei kudai chikicheni chamunacho andika ndiinde kujoni ndotsvaka magrina pastures kunomwe varume andika okwira opinda muna munhenjwa uyo ngururu akananga kusouth anomaona asvika kusouth kuya mazuva ekutenga zvinenge zvakanaka anenge achifona variko vari kutora masitusheni idzodzo right now anomaona murume anenge achitofona anzi ndiripo namaiti maiti vatotaura kuti ndiripo ava maiti vatotaura kuti ndiripo right murume anenge achifona mazuva ekutenga zvakanaka sezvanaka asi zvabatanaka ari kufunga akangobata ka 10 rand anenge achifana kumusha muri sei mhuri yangu iri sei hakuno kuzvishekaoma angobata ka 20 rand kana tokumbira mabhuru ndifonesewo ndimbofondera mhuri yangu zvasvika musi azowana kondiraka yekuvakai kondiraka waiwana yekucheka miti kondiraka waiwana iko zvino wakanga mamhuri ukati uchitumira kuti komari kunokonze hazvina zvisitobatana kana kuti basa chacho risitombobatare kana tina kubhadha kwamhuri kari kunetsa varume vatanga kujamba andika alright kana pamwe anenge achitumira umwe anenge achitomeka kuti every month ari kutumira mari yake anomaona achitotumira mari yake zvakanaka maybe uchitopiwa kana 5000 iri kumba inenge iri right anti uchingorira mhako chingotengeta wagara kumba antika kuzimbabwe ikokoko then murume achingotumira mari let's say ari kutumira kana 10000 every month asi arova 5 years it's shani asina kumbodzoka kumusha achingori kuno kuSouth Africa kunoku iwo akangochengeta pamba ndo ugwaridha uya waita kwachi nemukadzi yekuti tiri magwaridha kusema tichengetesa mudhuri kureva kuti mana mahobho iwo bva wadisapia wabva waenda kuti ndikuchengetera imba yako antimaona saka ini baba vamai ava ndakabvumirana navo guys nokuti mukadzi achisimuka kumba kwavo guys uchinoroora mukadzi antika kuti ndakuda kugara nemukadzi anditi mukadzi kumba kwavo sadza ririko guys sadza kumba kwavo ririko mukadzi ushu mvura iriko magetsi ariko tv iriko chisiko anditi chepakati pemakumbo ichi ndo chisipo body pop ndo inenge isipo animaona ndo yaanenge ati ndoda kufambira ndoda kuinda ndinogara muno munhu body pop haiko kumba kwavo hanga vatikana vabavira nabhuti yake saka nemurume aita 5 years guys ariko kumafuro manyoro anditi iwo uri kuafrica anditika medzisiro chii mungavashora here ngataurei chokwadi mandau ose muri kushora mai ava uyai pano imi varume vese vechindau muri kushora mai ava uyai pano tinyatsokuonesera guys mandau tinawo mucomment section umu tegai mandau amunoziva ese ngauye pano vatiuze because ndo vane chisystem ichocho vane chigame ichocho guys chokwadi talking from zvandinotoona muno vane chigame muno mungavutogara nenhingikiri nevakadzi chero vakasava vekuzimbabwe vanogona kugara chigara nevanhu vemuno animaona vachigara nevanhu vemuno kuchinzi mukadzi ari kumusha mukadzi musi wanonzi ashanya kunoku zvinenge zvakapfekwa mai mwana animaona ende haapagari makawa nyaya pingi guys hatidi kuinda kure guys hatidi kuinda gai tikupe example yamakawa mose nyaya pingi makaiwa nyaya pingi ani muri kuziva kwamai comfortuku makaiwa nditi murume uya mundau wauya kuno kwasiya mukadzi kumhatso wasvika kuno kuwanyenge girlfriend andika pinki anditi pinki onoshina shena achimiramira mutakishop yomurume uya mukadzi ari kumusha uko hani murikona pane uroyi wavepo iko zvinezvi iko zvino pinki wakaremadzwa nemukadzi wacho pinki wakaurayawo mwana womukadzi ucho makazvira maikamvura achitaura uko andi muri kuona saka vakadzi vanenge vachida mutombo ndo vanenge vachida vanoda mutombo kwai tachiskrini haikwiri munhu nevakadzi vekuchipinge ende ichokwadi tachiskrini movha yaikwire muntu haikwire muntu animaona saka ndida kungoti tionesane varume vechindau anditika gemu reitoriziva munoya kuno kumogara nemaxhosa mogara nematswana mogara nemazimbabwe mogara nemamheno vamunogara navo kunoko takatoona vakawanda vakachinjiwa life yavo nevava vako varume matakishop ava mandawai kunoko anizi kuti inyaya yekuti culture yavo inoti unogona kuita vakadzi 3-4 parikanoita vakadzi 3-4 anditika zvine mutemo zvine channel yazvinoitwa nazvo anditi kuti mukadzi mukuru azive kuti ndo zviri kuda kuitika pane channel inoitwa nazvo you don't just come here anditika wogara kuno kuota mukadzi woti kwai mai vari kumusha voita mugwaridhi havangaiti mugwaridhi wako apa vakadzi tinenge vakadzi vechidiki ani mazvona saka toda kuti tikuudze imi varume kuchipingi musazondiroya ini tingotaurawo pfungwa dzangu andi musazondiroya please varume kuchipinge please hanzvadzi dzangu muri vamwe vangu imi asi toda ngotsiura nawo
kuti mai vaya muri kuda kurova vaya imi munozonotsikisa ngoma yenyu kuna Ruwizi Manyenga handi kuti Ruwizi Manyenga aimbe kuti mahure mahure ende futi pamunotsikisa ngoma dzenyu dzinokurumidza kuexpire asi dzanga dziri dzamacheso ndo dzinotomboita damba refu vakadaro mai vaya ndimona motsikisa ngoma dzenyu kunyanya Ruwizi Manyenga kuti aimbe vakadzi avo handi mazviona asi imimi munenge muri kunoku vakadzi vari kuprotektwa nani imi muri kunoku imi muri kulanyika rutivi kunoku muri kufara muri kunoku vakadzi vakarinda madziro kumusha kwacho hamuende munoitwa nei vanhu vadii hanzi hakuna kuti Mandau ega ndizvozvo nekumashona ikoko nekumashona tiri kubata kwese nekumashona ikoko vatoriko handi mukadzi ngagare kanyi ini ndichigara kunoku mukadzi ari kumbatso handika ndiri kumushando kunoku uri kumushando wakuita mushando wokushandira vanhukadzi vekuno woita mushando wokuenda kubasa saka mungashorawo here vakadzi vakahura hatisi kuda kukudza mafeelings toda kuenzoudzana zvakanaka handika tichionesana usauye vakandigumbukirako nokuti ini ndiri kungotaura ende handina kutuma munhu kuhura regai ndigare ndagadzisa ipapo handisi kuti vakadzi hurai but tiri kuda kuzama kuonesana andikanoti kwasava SIS MELLY zimairi yaranga chiti vakadzi vedu vaende kunohura handizvo zvandataura but toda tionesane 5 years uri mujoni iwewe handika wakaenda kumagreener pastures zvokwadi wasvika pafuro manyoro kumagreener pastures mukadzi igwaridhi ririko kumusha uko handiwaona rakarinda madziro 5 years akaitawo chikomba unga mushorawo here vafona regaitiwe halo pamagwaridhi muri seiko pamagwaridhi aiwa handisi gwaridhi ndakaramba but ndoda kutaurawo nyaya yangu tocontributewo ipapo panyaya dzemagwaridhi ndipapo zvepatiri asi tiri pamagwaridhi ipapo saka fambai nenyaya alright ini ndakatongoti ndichangororwa nemurume wangu ndiwe kuarea ikokoko noti exactly kuchipinge but maarea ikoko handikataure kwandobva because pane vamwe vanogunozobata kuisira ngosi saka ndakati ndarorwa ndakatongogara tichingoita mwana wangu wekutanga ndositore mudiki 20 years ndichine 20 ndobva ndanzi mukadzi isusu pamutemo wedu mukadzi anonogara kumusha achichengeta mai ndokwaunoogara nawamwene ndikabva ndati pakanaka baba mwana handina kurapa inini ndiri kuenda hongu ndinoenda kunogara namai tichichengeta mai imi muchishanda atiti zvakanaka mukuroga pamwe chete semurume nemukadzi ndakavapa condition kuti inini on one condition kumusha ndiri kuenda asi musi wandichanzwa kuda murume ndokumbira kuti mundudzoka because ndichiri mwana mudiki it's not every day but ndine musi wandinonzwa feeling yekuda murume saka mukangondiudza kuti hongu ndichandochengeta mai venyu imi munenge muri kubasa hazvipromiseka kuti nhasi ndopandoda murume kana kuti mangwana pandinenge ndanzoda murume makangondiudza kuti ndichaita sei ndinobva ndaenda ndichimhanya bva ipapo murume hatina kuita madays vanatete vaipa pressure mukadzi anofanira kuti auye takatoenda kulive nemurume tichidzoka zvikanzi mai varwara dzokai tisina kana 3 days ndobva tadzokera zvikanzi mukadzi ini ndakabva ndasara vachinonoona kuna mai vanga vatorwa natete uri usiku zvikanzi munofanira kuti mukadzi agare kunoona imai vazorwara aifanira kunge mukadzi uri ndiyanga ari pano akabva atopindura hanzvadzi dzake kuti inini handina kurorera mukadzi wangu kuchengeta mai saka chandoda kutongozivisawo kuna vamwe vakadzika kuti ngatisaitwe magwaridha simudza muromo wako une right yekutaura pane kuti tizoita mbiri yekunzi vakadzi mahure vanohura whatever just say your voice kuti inini apapa sezvandikaita ndakamupodza murume wangu tichangotanga kuti agare aziva kuti ndichasvika musi wokunzi ndada murume ndozvinotsvaga fudza mombe rinozoti rokuponesa here kana kuti wati saka ndakatongogara ndamudza kuti inini kana musi wandodiswa kuda murume ndichadii ende zveshuwa haana kana kutipindura haana kana kudii asi paakazoonana nehama dzacho dzakatozvindudza kuti murume wako ari rafu atipindura kuti mondidaro inini handakurora mukadzi wangu uchengetera maiwo nechemuromo ndakangoti ndezvekwenyu zvomanzwabva ati because imi mukurarama makagumbatira varume venyu ini moti tokanzi ndorara ndakachengeta mai venyu ndakabhala kuita gwaridha wenyu inini saka vakadzi ngatingwani nechimwe chechitu tauya muno mujoni
friend yamurume wangu uyu vanobva kuarea mumwe chete koko. Ndakaona arorana futi nemurume nemukadzi wake. Saka nenyaya yekuti vanhu vanga vagara vachingowirirana taibika pamwe chete. Ndaiona zvinhu zvakasiyana siyana. Mukadzi murume akasouya kare muno mujoni. Mukadzi anogariswa kumusha paichinjanwa vanhu vakasiyana siyana. Saka taiona mumwe mukadzi taigara paarea pacho chitonzwa tsitsi nemurume kuti toita sei vanhu ndobva vatoti timupa pressure kuti unza mukadzi muno mujoni. Iye ndobva atoti mari dzikundirambira takati aiwa tichatokubatsira kuti mumwe nomumwe achakukweretesa mari wozotidzosera hafu andipoiwana. Murume achita narosvika ndobva tazomupa mari mukadzi ndobva auya. Guess what? Achingosvika hana kana kuti 2 days anga kuti ninga anopfeka matirausi anopfeka mini. Isusu ndisakufungira kuti todana nemurume wake. Saka takangomuti hapana kana akamudza kuti vanhu tese taipa pressure because murume wako ndiwo magariro anoita kunoku. Saka taida kuti at least wakagara pedyo nemurume wako zvinoita nani. But vanhu type idzodzo dzakangojaira zvekumushaka ameno mai ava kuti vabvepi. Mai avo vakatoti bva watanga kutoita nharo hauna kana kuita 2 years ndobva waita mwana. Izvozvo vakadzokera vanowana 4 vakugara kuZimbabwe. Murume akutoenda on nekuhura. Saka ndo zvatangoti ndikudzewo kuti life yacho nevakadzi nyaya yekuti tinoda kutenda varume nemusoro stereki nenungo hatidi zvekushanda. Tinosunga kuti wakangozvara ndokuti ugare pamurume kuti hatirambe kuti vana vakanaka but akagadzira family planning uyo haapengi. Saka ndo contribution yandatongoti ndingokopawo hangu kumadiaries. Right. Kuti pasi neawanda kuti tamagwaridha hatina kurorwa kuya kuzoita magadi isusu. Right. Thank you very much Kola. Saka muchina here murume wenyu? Titori tese takagara hatina kana problem ndatori happy nazvo. Good. Zvoro dai ndandisipota kuno kudai kune kune muZimbabwe urimo imomo. Dai ndakatozara manga. True. Ndizvozvo. Saka pasinawo vanoda kuti tisa marombe. Right. Kana waona kuti uchiri kuda zvogara wega tenga gadi uchaga gadi pamba pako. Iwewe wogara kubasa kwako uchigara nemahuri. Finish. Right. Thank you very much my sister. Gatimbotora Zimbabwe dziri kufona idzi. Thank you. Nhasi zvangu ndodliwa nevanhu vechindawa. Nhasi zvangu. Hello pamagwardhi. SIS MELLY makadiko. Tiripo makadiko. Ndatoona kuti panga ndikasaita wekufundira vanga kambondidaire. Okay. Makandipa nhamba yachitaura nyendoda kuti mundi advertise shop yangu ndinohodhesa zvinhu zvinobva kuteke. Alright, ndiri palive iko zvino. Ndafunga kuti mafona ndiri palive ndafunga kuti mafona kucontribute. Regai ndigotaura nemi ndapedza live. Okay. Alright. Ndandati ndio kunanga namba yekuZimbabwe kandikati magwardhi. Takufonegwa nemagwardhi. Anoona. Right. Hanzi namai vaya ini ndakanga ndatonzi nemurume wenda kunochengeta mai. Handizuti mai vanochengetwa kuti vadii. Handizivi. Kuti vanochengetwa kuti zvaita saka mukadzi anororerwa kuti kwai yauchengete mai vangu. Ko basa revamvana vavo vana vavo vasikana nderei. Ini murora ndinoendawo kunobatsirawo handika kunochengetawo mai asi haisi yachijutiramo. Ijutirei nyimi mamvana vanasikana imimi. Munenge muchimisa mabumu muchimisa musoro twai murora. Iwo wagara nemurume wako kwata kwagumbatirwa kwabatwa magaro usiku hwese. Otwai murora mukadzi wayo twai inochengeta mai. Iwe ndio mwana mai ndio mwana musikana inochengeta mai wako. Go and look after your mom. Agona sereki murume uyu. Geti muzwa vamu. Hello pamagwardhi. Hello SIS MELLY. Yes, muri sei? Wetaurawo zvangu. About magwari. Ndiri vamwe vanhu vekuchipingo ikokoko. So it's like munoona zvinoitika kune mandau. Ingati most yavo vanhu ava. So this is SIS MELLY. Alright. Most yavo havana kuenda kuchikoro. Both vakadzi nevarume. So vamwe vanhu vanotouya kunoku vachiri vana vadiki vari varume. Totoita 2 years asiya kumusha kusina mukadzi.
Ozodzoka kuZimbabwe uri kuMozambique. Ini nangu atinogara titori in between, titori pakati nepakati pokuti paborder like but tiri kuChipinge side. Saka most yevanhu vari muChipinge vanobva muMozambique. You get my point? So the moment anozodzoka kuChipinge kumusha manje ndo paanochizotsvaga musikana wakurorora mukadzi wakurorora ndanda zvokutotsvakirwa. Saka vana vekuChipinge manje nepressure yekuti majoni because 90% yevanhu vekuChipinge varume vavo vanonzi majoni they work kuno kuSouth Africa. Saka nepressure yekuti ndinzi ndarorwa nejoni the moment anouya akauya nezvimaredhiyo akauya nehembe akauya nei zvakangowanda wanda vana vatone excitement tatone excitement ndovana mujoni wangu. Then baba ndo pavanozoti ndakupetuka kupi ndakupetuka kumushando mimai mochisara pambatso muri gwariti mwazviona manje tisiso magwariti manje munozviona manje but nekuchizofamba kwenguva manje excitement yanopera kaikuti mujoni ndo mhano ratoneta mai vana yekuchizopinda kwavakati but handiri kunyepera vanhu veculture yechindau vazhinji vanoshandisa musonga wekuti vanoshanja kuti ukaata neumweni muntu vanoti kwai kunozi kuhasa kurutsa ropa kuyani ndo zvavanoshandisa but vamweni havatorina mushonga yo but ngenyaya yekuti iculture inoitwa muchindau vamwe havana but tatongone belief yekuti vanhu veshe vanobva kuChipinge ukangowata nemurume usiri wako murume unozohasa. Saka mukadzi anobva andoshingirira kuti ndikazohula mwamuna wangu unozodini unozohasa ndatobuda pachena kuti pane zvandakadini zvandakaita. Exactly. So ava mai ava vakataurawo atiti kunyepa zviro zvinorwadza nekuti zveshuwa vamwe varume vekuChipinge atiti kunyepa vanochengeta if you come to Chipinge majoni mashoma vasina kuvaka muChipinge especially kundau yandinogara hangu inini vanoita competition yekuvaka vanoita competition yekuvakwa mukaona dzimba dziri munana Chimanimani mana Risitumo munoti dai mhatso yaisimudzwa yaiuya mujoni nyika yaikombita kana kunana Yuvo kana kunanani. Saka ndozvandarazve neexcitement yekundoti ndizi ndiri mukadzi womujoni zveshe ndinazvo not knowing kuti ndine zvimwe zvandenge ndichizodiniwo like zvona izvi zvomubedroom. Exactly. Saka ndo maitira ati takaita ma-victims ekuti kude zviro kude mare kude kundozi ndiri mukadzi womujoni kana kuti kude kundozi pamhatso pangu pane mhatso yakanaka kana ndakatengerwa movha and most yemovha dzinotengwa dzinenge dzakandopaka aiudrive uri mukadzi haubvumigwi aidrive SIS MELLY aidrive inenge indoripo pamhatso inanoona ndaidriva ini ana ndikaidriva ndodi ananoona ndaidriva ini ukaidriva nodi unenge wafundiswa ndiani zvandiri kutaura kuti kuti usina kufundiswa pana kufunda saka unenge usina exposure vanenge vasina exposure yekuti unodriver inenge yakandopaka mugaraji. I'm talking hangu nevari kumaruzevha vari mutaundi at least tangwarangwarawo tasiyana neokuri yokumaruzevha mozvibata. Saka vazhinji shuwa vakadzi vekuChipinge they fall kuita mavictims esituation yamai veve because most yevarume vekuChipinge they come to South Africa havaendi kuchikora vanototiza chikora veiya unono then vochiita zviro zvakanyi vanongwarira kutumira mari kudini kana waita wako munyama wako unenge washaya unongwarira but most yavo mari unotumirwa zveshe zvinonga zviripo woenda kumukuru kutaundi weitora mari but kuzotama murume kunokumaji but ndinoona sekutongo zvangu zvaakungofambawo nenguva ine ana mai amweni vekudhara vatoriwo vetoti vanototitaurira kuti isusu ana baba vakaenda joni kuchahambwa ngetsoka nokuti kwaipedzwa gore mwamuna aende joni asi vaindogara baba uya kana kuti after 10 years uya obarisa apa vanenge vari pabarika. Saka ngenyaya yekutiwo taamu21st century taavakadziwo vechimanje manje nezviri kuitika izvi panoti shupei zveshuwa panoti shupei but uzvigadzirisa kwemene mene mandau anonesa ndikunyepera SIS MELLY mandau iwe wakaroorwa ngemundau ini ndakaroorwa ngemundau but ndiri muZezuru hangu but ndakaroorwa ngemundau ndakakurira muChipinge ndichozoroorwa ngemundau. I have my own story but I cannot say it panapa pane hama dzepamuna tiudze mhani iwe saka murume wako chinaye ndiri munamudhebhe
beke mwamuna wangu ndinayo but wakarora mukadzi womuno mujoni. Nhema dzako iwe uri kumusha. Wongoripi iwe pakarogwa mukadzi wechipiri? Andandoti aongororwika wobva wangwamba nekuya Joni. Ndakazotouya Joni unono after ndofunga 6 years dzaro. Zviya zvokuti ndaita nharo dzekuti ndode kumboendawo Joni, ndode kumboendawo. Iwe unoda kundudza kuti wakasiwa 6 years, unoda kuti wakasiwa 6 years uri kumbatso iwe. Murume aiuya. Aiwa waiuya, apapo waiuya. Saka wakanditi unozoenda Joni wadini wapedza kuwaka. Okay, right. Okay. Saka waiuya pamwedzi poga. Waiuya every 2 weeks wanga ari manager. No advantage yanga. Oh, hayi wanga ari manager. Good. Saka ndokuchiuya, saka iwe ndokuchisara kumusha uchivaka manje. Wosara uchivaka kumusha ndokuchitevera kunondokwana kwatove nemumwe wematako makuru. Weya mukadzi uno wakanga pandakatororwa inini wanga atogara anga atori asina anisingazvizii. Ndaindoziva girlfriend, ndakangozipa ndakazozvibata ndaindoziva girlfriend kube kunyepa utori mukadzi. Waiti girlfriend ndiye murume wako? Pandakatanga kuzvibata kani ndaiziva girlfriend unondozivawo zvokuti tiri Joni chichi haazi kuramba wakatobvuma asi anondora kuti wakatoende korora uchizotozviziya ndachizouya background. Mukadzi uyu ndewe kupi? Muzimba yakati kune menyika? Ngewo kunoku. Alright. Angatove nemwana? Zvine zvatone vana vatatu. Vakatozochata vakaita muchato nekuta mapepa. Iwe kunema dzako kucheta kuti iwe uripo kuita muchato? Ndiripo SIS MELLY, ndiripo. Inini handisitaura nyaya umweni munhu bandi kutaura yangu inini. Muchato waitwa pai muhoro muchechi? Vakatanga kuenda kuhome affairs vaenda kugadzirisa zvemapepa zvinezvi zvochozoramba but pavakazoita havo seremoni yavo zvakazenge zvazvo kundode kundofadzana hawo. Seremoni ichitoitwa iwo mira munin'ina wangu mira. Seremoni ichiitwa iwo kanga uri pai? Ndandisipo, ndakavharwa. Wauripi? Ndakazoita zvekutozosa. Ndandiri kumusha. Wakaendeswa kumusha? Ndandiri kumusha time yacho because inini ndaingoita zvekunge ndisingagari unono permanent. Ndaingoita zvekuya ndeienda. Saka iwe pane mwana nemuchato nemurume wako iwe uripo? Zvandiri kumutaura SIS MELLY utoripo. Muchato wakatoitwa. Vakatoita muchato. But mapepa akazotongorambawo zvawo. Zvinoita Mwari. Kuti vatori vese. But pakazoitika muchato unomani ndokuchitizonesana kwatakaita nemukadzi uno because ndaitombosvikapo pavanogara papa ndakazoti ndichade zvekupatiswa handichagumipo nganitsvake kwangu. Saka zvakaitika zvikazoitika tochozoti haungazivi zvinozoitika but izvezvi zvese amusengi ndotogara muno mujoni haatozvizivi kuti ndogara muno. Makazosiyana? Hatina kusiyana tiri teshe nebaba yemwamuna wangu ndine kubasa kwangu wandinotoshanda. Saka iye akuti uri kuZimbabwe? Exactly. Saka ndikuti uri kuZimbabwe haafone? Handioni. Kokufona anti murume wako haafone nemukadzi wake? Ndozvandataura kuti sime ndikazonyanya kuita dhipi pane hama dzemwamuna wangu napo dzinozotozikana zvikuitika. Saka nozochaiwa vanochaya peya unochaiwa wotozichipetuka. Kuchaya mazana akuchaiwe munhu sha. Akuchaiwe munhu tino yako. Kuchaya ni wanochaya mazana akuchaiwe munhu mujoni muno. Kasina kujairira kusvika pakadaro. Saka izvozvo achigara musaka dzatumidzi makarambana akamunin'ina wangu. Makarambana. Just because hakuna murume kuti uri kushanda muno mujoni yari kuti munhu ari kumusha. Meaning say kuti asi kutombofana kumusha kachiteta nemukadzi wake. Anototi iwo for your own security aufana kutozvizikanwa saka unotoita zvekutobirirawo kutouya kwangu. Haufaniri kuzika mwanani? Saka enda. Mati? Kwaifaniri kuzika mwanani newe? Nemukadzi wachozvo because takazomukonana to the last. Saka akazoti unouraiwa. Saka it's better usasatosika kuti unouya mujoni muno. Inhema dzake ari kutokunyepera murume kuvhundisa kuti kwai unouraiwa. Ungaorega murume wako. Ari kutokuvhundisa murume wako uyu turi speaking munin'ina wangu. Murume wako uyu haachatokudi akutoita zvemukadzi uyu. Akutongokuvhundisira iwe kuti unouraiwa kuzodai. Iwe unonzwa sei right now knowing kuti une murume wako akatoshata nemumwe mukadzi uripo iwe. Iko zvino uri kunzi uri kuZimbabwe iwe uri mujoni kushanda. That means akufonera choga kuti uri pai. How are you feeling right now? Unowa sei? Ndinotorwadziwa asi chekuita handina. Ndinotoonana hedu but hapana.
Munoona kupi? Ndine kumatsa zvekwano ndilojera. Unotobhadhara rent pamba pandinogara ini. Ini ndinogara kubasa ndinozoenda kumba. Kola, saka uri kuona kuti uri kuitwa girlfriend apa ndiwe. Exactly, ndo zvemene zviripo. Uri kuitwa hure apa ndiwe. Aiwa munin'ina wangu, make a decision. Sorry apa whoever chateerera kana pane hama kana chichaziva ndezvenyu izvo. Atingambobvumiri mwe mukadzi wedu munin'ina wedu tatambudzwa kusvika pakadai. Watambura enough. You've suffered enough. Kuti ungaroregwa uripo uchinyevegwa murume uyu game rese aitokunyepera, aitotamba game rakachiziva zvaari kuita. Kukuti kwaenda kumusha tonoita mapepa aitozviziva kuti mapepa yaabudi, aitozviziva. Mapepa achabudi zvezvo kuti kwaemerora naye mugodi haachabudi, aitoziva zvaiita murume uyu. Saka uona chiri kuitika munin'ina chekuti uko zvino iwoka apa uri girlfriend usati nemhakaendi kudaro akachita nemukadzi uyu. Murume wako ari kushanda kubasa nditi akanzi afa nhasi mukadzi uyu ndiani muchato mai mwana. Imi munongoramba muri girlfriend kwamuri kurojekwa muri ikoko. Ani mwana imbei kumusha anti yauri kuti wakavaka unoziva iwe vanhu vechindau inongotogwa nehama dzake. Nokuti izvi zvama dzake dzozviziva kuti ane mukadzi uku iwe uri kulojekwa. Saka hautomboindi kunoclaima kuti ndakavaka imba yangu pano. Kumusha aiwini. Anaiwina Kola, hama ndo dzinotora, hama dzake ndo dzinokutorera iwe. Maybe kuda hama hadzo kana paine zvine zvazoitika menwasa. Hama nokuti usafunga kuti ndikandikudze zvinoitika munin'ina wangu handisi kunyengera fuda kudza chokwadi. Kana kune vanhu vanoziva game rese rinenge richiitwa ihama. Hama dzemurume wako they know everything. Kwauri vopretenda kuti havana chavanoziva. Ndoda kuti ndikuudze ndo vanenge vane information yese. Izvo right now unenge uchitotaugwa uchitiwa stupid uchitonyeiwa vanotoziva zvese zvausingaziviwe. This is really papa ndichiri pabasa. Sorry ako munin'ina wangu sorry. Saka anotouya hake murume mukurana kana auya uko. Zvakanaka tinodanana chaizvo. Tinodanana. Kutodanana chaiko ndakatongoto hapana zvandingaita ndingati. Saka uri kuona zvaari kuita murume uyu. Uri kuona zvaari kuita. Ari kunyepera mukadzi wanogara naye kuti uya takasiyana. Handikuona. Ehe, ari kunyepera uyu kuti uya takasiyana. Kana saka paanouya kwauri iwe paunomubvunza kuti nai baba, saka zvinozoguma nekuita sei anopindura kuti chi? Ndakatoneta zinela ndichatobvunzi. Ndakatoneta. Pawaibvunza aiti chi? Pawaibvunza aiti chi? Ndopaingoti it's for your own security. Zvakanaka baba. Saka kwauri kwacho anouya kangani? Anouya every week? Every week handitenge tichitishe. Mukadzi asinga achitonyebwa zina amene kwandaenda anewe murume. Vana mune vangani? Tine 3. Anochengeta vana vake? Anochengeta. Saka muri kuchengetwa ini, saka imagarira kuchengetwa ini handi? Handina hangu chandinoshora asi pfungwa zvandachitaura hangu kuti zvozvoti vamwe vakadzi yese vanobaitwa magwaridha vari kanya havatobvumidzi kuuya Joni kwacho but inini lakira ndakangoita angero kuti Joni ndinouya izvo ndikada ndoenda kuzimbabwe ndimboona vana ndinongoenda ndadzoka ndongodzoka futi vana maholidays vanotombouya. Vana amwene vachiti kudi kumusha? Hakuna. Mainini makagadzirwa kaini shonga ikwenyuko. Ndotokuudza chokwadi makagadzirwa kuti musatomboshinure, musatombosumudze muromo, musatombodii. Ini pangadofiwa motovati henyu weekend. Sorry Adon. Guys ani mazvona zvinoita vanhu kuti marume kuchipinge. Aiwa pamberi namai vaya. Aiwa mai vaya ndinotomira navo vaya kuti kwanzi chii munhu ngaureka. Hai ndinotomira navo mai vaya. Mazvingwa memwana zvinorwadza zvichitiwa mumukadzi mukuzviona. Zvinorwadza achitiwa mukadzi kuti kunyebegwa gwaridha iri murume uyu kureva nhema kuti kwai inda kumusha uda kuurayiwa kuno kune munhu pamwe atorina kana pfungwa dzokuuraya munhu nenyaya yekuti akada kuti asara achigara nemutswana nemunhu wake wemunhu uyu kunyepera mukadzi ushu uya unonyepera uya kuti wakaenda mushakatosiyana iye achinojera mukadzi munozviona munoiona gemi guys ini hangu ndingawanzoti nditi hura yenyu handigoni hangu kudaro asi aiwa varume mukaurigwa you deserve it. You deserve it kana mukaurigwa because akana aiwa akana ndagwadziwa nenyaya yemwana winaini zvakaoma. Mavaona nditi varume ava, mavaona nditi varume, mavaonaka kumukadzi mukuru ndiye woitwa small house mai mwana. Small house yemuno yakavhoteka ndiyo hama igurika tinochata mai mwana kukuzoti ndakumusha kuti asara achichata naini. Guys, amen. Ende mai avanotodzana nerudo nemurume wavo
vakadzidziswa kuti rudo chaigo chaigo gara pamurume wako zvina basa nezvinoita dzimba zvakadzidzisiwa munini wedu right. Kana varipo vamwe mai mwana vakatambwa iyoyi yekuti makanzisarai kumusha muri gwaridha murume akauya kunoko akarova makazotevera kunoko makasvika mukawanei tiudzewo nyaya yenyu come and share your stories tinzwe kuti nyaya yenyu yakafamba sei. Vana vamwe vanenge vachitoziva vhiki vanenge vachitoziva everything iwe kana kune vanhu vakaipa ihama dzemurume hama dzemurume dzinenge dzichitoketa yese vachikuita balance muti waita sei kwewe. Hello kola. Hello. Yes muri sei kola. SIS MELLY ndakanira live pakati amino kana ndisazora senyaya but ndoda kutaura yangu yandakasangana nayo. Ndaitawo zvemujoni zvedzungu zvekuda kutizira kunogara nemurume paya. Asi chinhu chandakaita ndakaenda ndakabayiwa ndipo ndakatanga ndangwarira ndakati agari mbonoona. Tagara vaya zvikanzi ndakabvunza tikati kuchienda rini kumusha zvikanzi uchaenda December. Iye ndiye aiti uchaenda December. Tataurirana mushemusha zvikanzi okay. Iwewe uchaenda kumusha chinogara for how long? Ndati the first time ndoenda kana 1 month 2 months ndodzoka. Bosvataurirana zvapera uchaenda rini zvikanzi zvako zvaunotaura zvokuti unoenda kumusha 2 months hazvibude munofanira unogara pamusha achichengeta musha ini ndichishanda kuno. Ivi ndikati hanzi taurisai hanzi atichinyatsokunzwa kola hanzi atichinyatsokunzwa taurisa udzira folu. Oh okay sorry. Ndati zvikanzi hanzoni iwewe unofanira kunogara kumusha zvekutogara kumusha kuno kundu kwekushanya kuno kubasa iwewe pamusha pangu panoda munhu pamusha panofanira kunge paine huku saka unofanira kunge uchigara kumusha. Saka zvakabva zvaitika ipapo ndikati pano ini ndanga kuita zvemusikanzwa ndikarongedza mabhegi ndikatiza ndikadzoka. Saka avo vanotanga varoorwa zviri nani pane zvekungotizira dai ndakapiwa kamwana muno mujoni dai ndiri kutochema nawo. Wakarongedza mabhegi ukatiza uchindepi? Ndakatiza ndikadzokera kumbazve kuZimbabwe. Kudzoka kuno muSA handine zvangu kwekuenda panguva iyo. Okay, wakabva kwaari ukaenda kwakunogara. Saka ndaingoona mameseji mufoni make kubva kuhama svitsi anogona kurima anoenda kumunda saka ndokarorerwa kurima agona kuita zvezvo zvemajokisi zvekuti ndikunyatsoona tsoka yako wapamusha uchirima yaane manga saka kuva ichienda ichipera. Asi murume wako ndokumasvingoka? Kunonzi kuzvishavani. Ndo masvingo yacho. Mhene yesaidhi iroro. Ndo masvingo icho anda masvingo zvishavani. Ndo vane chigemu ichocho. Ndo vamwane vanhu vekumasvingo vari vekumasvingo ndimi mune chigemu chimwe ichocho icho chigemu ichocho vanhu vekumasvingo. Saka ndakatiza hangu neupenyu hwangu kuti chakanaka. Wakagona kola pakuti wakugona pakungonombayiwa dhepo wapa usati waenda kunoitiwa zvinhu zvako ndipo wakatonyanya kugona. Ngati wakatouya nechimwana? Adai ndakatopiwa chimwana saka ndakati rega ribhoti ndangwarira ndimboniona situation. Wakagona kola. Right, thank you very much. At least zviri kukonfirma kuti varume vakwanda vanodaro varipo. Thanks a lot. Varume vekumasvingo, varume kumasvingo, tikukuzivai. Varume vekumasvingo tikukuzivai. Ndimi mune chisystem chekuti unorora uende kugara pamusha uchirima. Kurimei mukore uno unorimwa chii? Chaunorimwa. Pane munhu wako, gara nemunhu wako. Kana uchienda kuJoni, jona nemunhu wako. Uchienda Botswana, enda nemunhu wako. Handi, zvokuti kwanzi enda unogara kuningirikiri kumusha, vanhu kumasvingo. Kumusha achiite iwo uripi? Iwo uchigara vhanda matavheni nevakadzi muno mukadzi achinzigara kumusha. Hakuna mukadzi ndagwaridzi mazivano. Ina ndisimunyengera wakadzi yesu chungoza nachokwadi. Munhu nemunhu pane munhu wake, munhu nepane munhu wake. Ndokuti chihure chite chishoma. Fambai nevakadzi venyu. Aiwa Juliet aiwa zvishavani masvingo iri anda masvingo zvishavani. Iyo Midlands iri anda iyo Midlands ichiko totara mutauro mwe chete ivanashe.
vanhu vanogara mugweru vakawanda, mumidlands vakawanda, kumusha kwavo kumberengwa, kumuzvishavane, kwagutu, ikokoko zvichinda zvakana namashokoko, ndo kumusha kwavo. Uri kuona ndo language imwe chete, saka zvinhu zvimwe zvekuti midlands chikungopanasa but chinhu chimwe chete. Ini ndobva zvenyu kumasvingo, ndogara kugweru ini, asi ndo kumasvingo ndo kumusha kwedu kwagutu. Anoona, saka mukazoti kaendu tukana kumasvingo, ini ndobva kumasvingo, saka nditaura zvandoziva. Nditaura zvandoziva. Nditaura zvandoziva. Iyi ndobva kumasvingo, iyi ndobva kumasvingo kwagutu, ndokwandobva kwamutero. Hamungandiudzi izvozvo ndokumusha kwangu. Mukadzi anenge achinzi ndakugara kumusha. Vakutouya zvenharo iko zvino nenyaya dzokuti vanhu varume vakungwarangwarawo zvikomana zviriko zvidiki generation zvachinja. Kudhara mirai ndikudzei story. Kudutsa zvokunyebe. Mirai ndikudzei story. Kumusha kwedu kwagutuko. Mbuya vangu, mai baba vangu. Baba vangu, mai vangu varimo mumusha nditi varogwa. Mai vangu chaita twasadiwe mumusha medu kwagutuko. Ndechekuti vakataura kuti ina handiiti zvokurima. Inini I am a nurse by profession. Ini tinoenda kubasa. Mbuya vangu vachitsika madziro kuti munhu ngasiye mukadzi unosiya basa. Oyo ogara pamusha achibatsira vamwe nekurima. Baba vangu vakati hakuna zvinhu zvakadaro. Baba vangu vakati semunhu akati jegjegi wakati ndi kuchikoro vakati hakuna zvinhu zvakadaro. Mukade mukadzi wangu ndo pandiri unoenda kubasa. Kuchizi uriko ndo ranga riri grudge ravo iroro. Ndo ranga riri grudge ravo iroro. Ani muri kuona kuti wakaramba kwekudzokera nokuti mwana uraveseka vangu vari pamusha vachita zvokurima izvi. Vangu voga ndivakasimudza vakati hazviiti kuti chi hazvigoni kuti ndine kunorima indo zvishandira ndoda kubasa ini. Saka vaitonzi tambeni. Tambeni iwe dzinoreva kuti hure remutaundi. Hure remutaundi. Mai vangu vaiti muzati kana uchienda kubasa nditi unoisa lipstick chichi. Vaiti vakasvikirwa vakaisa lipstick iya vonzi tambeni mahure lipstick kuisa lipstick yainzi iwo rasingadi kuonekwa lipstick. Kwainzi ukazora lipstick kutonzi uri hure. Hani mwana trousers iko zvino nokuti vanhu vave exposed. Hani mwana ndikuti zvandoziva zvokumusha kwedu zvandoziva. Handika waiti ukapfeka trousers maita ma enemies for life. Uchinzi kupfeka bhurugwa pamusha pani. Pamusha mai vangu vakangita vaivengerwa kuti sichinda kumusha kuholiday papa vaigona kana kupfekedza tracksuit chaiche voti musaenda nemabhurugwa enyu kuchitonhora voti chipfeka mozati gweri yaitonhora kudhara zvokudaro. Hani mwana kune uchitonhora mavhara chikoro muri kunzi vari kuti ndikuda vasikuru kumusha muri kunzi ndari kumusha mokwira muna rusununguko bhasi goreriya mokwira muna rusununguko bhasi service muchienda kumusha. Hani maona mupfekeza matracksuit ka zveshosa murume mumhino kudai kuti voyo chumira vana vakapfeka mabhurugwa aitonzi mabhurugwa. Hani maona kuye vana kuchipfekeza kuti savana chichihure vakapfeka mabhurugwa nokuti wakapfeka tracksuit. Ino nokusha kwangu ndinyenza kutovaziva. Namba dzekufona dziripo idzo kaisa ndakufona namba idzo dziripo idzo fonai. Saka timbozoti chinyeperana vanhu vekumasvingo vane chisystem icho chavanotodaro. Mukadzi wekumasvingo anororegwa kuti agare pamusha achirima. I've said it. It's true. Hanzi nanhasi kweda kudiwe trousers. Uyu ari kutaura. Machana enemies for good. Mai mwana enda vakuregereri mai mwana. Vanhu vekumusha kwedu kumasvingo havane moyo wakaoma sedombo sezvinoita zvirume zvamunoona zvichikomenda komenda zvekumasvingo zviri mucomment section. Pepa munoziva kuti masvingo shuwa masvingo vane vasingarevi nevanhu angachitawo zvimajokisi zvavo vachidaro nokuti ndokumusha kwedu ndozviziva. Hani mona ndinozviziva. Havadi varume havadi vekumasvingo havatodi havadi vanoda kuti mukadzi apfeke dress rakareba asi ivo kuno kuvanenge vachihura nevasikana vakapfeka chandakapfeka iki kungoti ndakagara pasi hamusi kuona zvandakapfeka. Hani maona kune vakadzi vakapfeka zvandakapfeka izvi ndakapfeka bamshot handiti bamshot yechitopi ichi vanenge vachiti mudress rakareba haupfeke chinhu haudii hakuna zvotwa makeup makisatsiye kuisa chii hakuna hakuna kumasvingo hakuna kuvanhu vekumusha kwedu kumasvingo vanoti kunyima. Mira niyezo kukudzai vanhu vekumusha kwedu vanoti kunyima especially vairagumbo vairagumbo vanobva kumasvingoko vanonyima zvisingaiti guys vanonyima. Mbuya vangu vai chingwa chaisvika pakuoma chiri mudhiramu guys chiri mudhiramu chachabva nacho kugweri kutaundi handichine chabva kutaundi chingwa muchinda golideka mai votenga dhazini rechingwa kuti hamunomboromwati vanangu muchitofa mai mukamakuseni monzi bikai makovere mwana ai makovere mwana bikai makovere vemwana uko tobika makovere vemwana aya hanomona tichizati takwaya nechingwa chingwa chiri kupi vane dhiramu ravo raigara grocery kune ziti kwave nezidhiramu ravo raigara grocery ndo guys ndo maipakigwa grocery rose toere kudai zvose vanodliwa tadzokera here
kote indasingabuzitora ifamba sei hanimoona mainda mutengegura kana kuti 5 kg yenyama kuti vanhu mai vachiti vana vangu ka ndaine nyama kumusha kumusvika muchila nyama yedu svika yonzi yovedzengo mai mwana yose pamutari kude yomesewa nyama iyi hanimaiona imi muchange muchinzi munyovi unodovi mbora unodovi munyemba kusvika vadzokera nyama yakaoma iripo kunyimba halo kola hello SIS MELLY masikira sei mushe muri sei right tindandoda kungotsigira hangu panyaya yekunzi matrous SIS MELLY isusu kumusha kweduka havatode trous hautobvumidzwe ini pandakatomboenda last time pandakaenda muna May ndasingazive kuti havabvumidze because kumusha uku ndakazongokuenda hangu ndakura SIS MELLY ndasvikawo paipai ndikutona sikuri kutonhora regai ndipfeke chitrous chako chakaita chibhotomu like ndichibuda mubedroom kudai so zvakanzi namama uda kugara uda kuenda kupi wakaita zvawakaita izvozvo uda kuti dziswere taendesa ukasabhuku kati muisa ukasabhuku nei zvakanzi tora zambia umonere havatobvumidze zvitombori nomaoko avari havatode kana hembe pfuka havadi havachero hembe sina maoko chero hembe isina maoko havadi hanzi zvinonyadzisa ini manje ndakazoenda kwana tezvara vangu ndakanisa kuri kia jini skini jini kwana tezvara vangu ndobva ndatengera mainini vangu vanogara pamusha bhegi remaskini jini muri kuwa tikanivapa takanzi mari yembudzi tikati handisati maona chinini tichipedza bhadhira mari yembudzi mangwana takamuka takapfeka tiripo pamusha ipapo hani muri kuona vakatikonewa iko totangokiya vakatikonewa takatozojoinisa zvikadzi zvemuraini zvirimo zvakutopfekawo zvakangotanga neni zvakutopfeka vatazi kumusha imomo mukaita zvokutamba zvesho munonobvisa mbudzi monera henyu takanzi mbudzi takatonzi mbudzi tikati mbudzi tichiyabvisa $20 zaita $20 nguva iyoyo vachipedza bvisa mbudzi mangwana takamuka takakiya kusvika vangodzonyarara alright kola thank you very much reka timbotaura zvivano kwagutu apa alright sha vanhu munozati vayera gumbo guys ndo varidzi vegutu kana mamusingazivi history ndo varidzi venzvimbo yekwagutu vaira gumbo vakazara kwagutu kwedu ihama nehama dzavanongozoti havaka kungoti muza generation kana tichishogwa tichikura like havazongoziva nini kudididi but vanenge vachitongori paukama udziye kuti wakapfeka zvetrauzi wapfeka mutrauzi zvemumusha muno animaona zvikanzi saka vakazara mazariro vakaita kukudaro ikoko animaona saka vaera gumbo ava ndo vane mbiri yekunyima animaona ndo vane mbiri yekunyima vaera gumbo ndati mbuya vangu chingwa inini nhasi ndinotozvibvunza kuti chingwa dozen 12 loaves chaisara chizoindepi nokuti vachinovhura dhiramu ravo kana vasimuude uone mubedroom avo uona zidhiramu chingwa chirimo mudhiramu chatooma chaizoindepi ndotozvibvunza kuchingwa chachaizofamba sei nokuti maisvika munzi makeve mobika makeve aya kubika nefulawa nechichisa pachimpoto chipani chinoiswa mazimbe pamusoro soro mazimbe pazasi anomaona munomwa tina icho chokusvikira manenge makauya nemasteri milk munenge makauya nemasteri milk hamoti mangani maipiwa malemon ndo ataipiwa nzi mwaitine malemon asi muri kuzoti makauya nemasteri milk anosvika kana 15 arimo kunyima kunoita kwaita mbuya wangu vamagumbo anomaona murione dovi paya taitonyetsa kukuringirwa murione dovi mokuringirwa zvasina kuipawo because vanhu vanenge bva kutauniwo zvinenge zvichinaka like taitogwira nahari yaya handitimaona taitogwira nahari yaya inobigirwa muriwo munhu anenge ada kukokota pasi anomaona taitogwira nahari yaya asi chero zvakadaro mauya nemukaka mupuwa lemoni uku hakusisiri kuti kwaiviri vane kumushakawo vane kutaundi kwakunyima mauya nesipo dzekugezesa dzamunenge nedzevana munogesa idzi takata tuzati tikaenda nesipo next time tinogara tisina kuva patobvisisa mabhegi edu because ukangobvera wazvirega zviri pagrosari ravo chete amuchadziwa nesipo munogurigwa chegreen bar chache ndochamuchange muchigesa nacho dzekunhuhwira idzi dzosara nagesha kwavere nagesha nguva iyoyo dzosara dziri mudhiramu handiti maona saka handizivi right kana vari pomwe vakasiyiwa nevarume vari kumba uko
varume vakauya kuno kuSouth Africa kunoko antika muchizichengetai mumba fonaiwo katinzwe nyaya dzenyu fonaiwo tinzwe kuti zviri kufamba sei ndofunga vaitodla chakaoma senge zvino mazina anga asisimo saka vaidla sei kuda vaiseva mutiya hameno kuda vaiseva mutiya mbuya vangu vaiyedzwa kuti ukabata mazai huku dzedzai vangwane huku hobho dzaive dzakazara pamusoro ukabata zai kuda iso ravo kudai huku musika wamaiziva kuti taimbomba mazai avo tichibika paipai. Hello. Tasura masana sei. Dzave 5:30. Mina ndimfonera. Andisi. Mina ndimfonera. Maita basa. Orasha. Mimbo mina ndimfonera school drive. Keli wasala ari kuga kuma extra lesson panoenda. Vamwe vese kwai vatogwa. Bamni nanzi mwana sara ega uko vanhu vabuda nzi takakuza kuti ne Friday tinopedza na 5 exactly. Sure. Right. Amen umwe musitete tapinda taona kahuku dzakandira kamazai. Mai mwana tapinda mya paspedura dzakandira paspe uyu so padura so pas. Tainda kapapa tanopinda papa ya mzingikiri dura maita tura mazai tadla. Maitoro wane chitiro bokoro gwa mazai amali ava nuku vanvaira gumbano nyima umana mbuya wangu vainyima. May you so rest in peace but mbuya vainyima. Mainyima laki kuti akuna munhu akavatodza. Hatina kuvatodza mai mwana. Hatina. Mairo gwa mazai wayo kuti mapuwa nani mazai wayo. Mapuwa nani mazai wayo. Mazai amurukona akazara mai mwana akazara muri kuda zai majara kudla zai town. Hanimona maona kama mazai rokutseka tidle matibike mazai tifry tijena tinesadza tijena tine matsevere ngwani wayo. Mai mabati bachitiro bonya chinorukwa negavi chiacha muchidzingirigwa nacho. Mabatire mazai vanhu mbuya wangu vaini masikana abodo. Sekuru wangu wangu ari patight. Wangu ari panguva yakaoma. Because mbuya wangu ndo vachichoka zvavanoda zviite pamushepo ndizvo zvamaita. Zvavanoda zviitwe ndizvo zvavaita. Hanimona. Kwai mainzwe yaitika kuIvens uko. Tainzwe kuIvens tainzwa. Tikushaya kuti toda kudzifambira nyaya idzi kuIvens tiri papi. Anototangira papi. Hanimona. Saka ndo vaira gumbo ivava. Ndo vaira gumbo. Vekumasvingo. Saka ndivo vekuti hatidi trouser. Hakudiwi lipstick. Ndofunga chero kaenda wakapfeka wig ichaiyo. Vantomboshitaya kutasa kuti what is this? Chii kwecho chichi? Chii? Nditobafunga kuti musanoda mugore randoda mboenda kumbovasvikira sendotoenda ndakapfeka short. Ndoda mbowatwa kuti chii? Hatisiri pa. Vana madyira panzi vakaoma kani iwe shama. Ndivo varidzi vegutu iyoyo ndo varidzi vegutu koko. Mbuya wangu aibva pazimuto apa. Ndopavaiva pazimuto ipapa pagwengwera pazimuto. Ndopavaibva ipo paya. Kwai now tachinja ro handifungi akuchinja muchinji. Nokuti zvitori it's in your DNA. It's in your DNA. It's in your DNA. Right. Fona guys kana varipo vamwe vanhu varikuda kutaura nyaya idzi nyaya yavo guys yekusiwa nevarume kutaundi varume kuchitoro vanenge vachinyara zvavo nekutla hama nokuti padiaries ndakaona chinhu one family inenge ichitofollowa panapa yese aufollow uri one kuyeba nefamily yako inenge irimo mosangana mucomment imomo saka anenge achihla kushiya nyaya yekuti ndinohwikwa kuti ndazotaura zvakadai asi havo nyaya vanadzo next time munese ari mavoice notes guys regai timboenda pane nyaya yekuIvens ishi kuIvens uko kuna baba vakashanda makore anosvika infact regai tiite zvekuplaya video regai tiite zvevideo regai tiite zvevideo
Hello? Ari kuuya. Okay, sure. Sorry for the inconvenience. Iye ari kuti anza ndambodzwa zveFriday. Zvakaoma. Zvakaoma nemasikofa munongovaziva. Dei ndichitoziva ndichiya kuzomutora hangu ndoga. Ndozvandichaita. Saka holiday vari kuita sei? Because I'm thinking kuti nini vanita sei? Aiwa, noti kuchikoro vakatopedza kunyorana chote vatovhara nhasi. Monday iholiday. Aiwa, handiti vari kuvhara nemusi Wednesday. Saka there's no need iholiday. Wednesday vari kuvhara. Okay. It's fine. Kana mumpa more week so that tinge tichishanda naye kuno, the sister will help him. Ari kufamba angoribata masivana. And patichauya I'll give you the feedback from the teacher because nezvinonda ndiriko kuchikoro. Akatopasa zvisingaiti zvemetsidzi. Metsidzi. Saka ndizokupai feedback ndawe. All right, sure. Tinde kuvideo vasati vaona nyaya yekuiPhones muone kugwadza kwayo. Inogwadza anyway video iyoyo. rwakonzerwa manje nokuona nhumbi dzakadai so handimazoona manje Muri kuona mapikicha iyi? Zvinhu zvaiswa panze izvo. Right. Mirai tinde kunyaya yacho tuni. Wisa vachitiita kukupai motikari vakamboti tokupai zvimarata tokwadabura zvimarata nemabhaketi twende kunoisira mvura. Ainzi Billy Ivan ari murudhizha, ichiri rudhizha ichitongwa nana Smith, ndichimudhirevha ari member of parliament, iye ari minister of local government in the housing. Ndichifamba naye ndepatikatanga tichipega mapurazi ese Adino, Konaki, Lanaki, zvese zvakavakwa ikoko. Ndaifamba namudhara nemabridge nemadhamu zvese ndichifamba namudhara wacho. Ndaiti inini ndoenda ndonomusiya kumba ndodzoka kuno aigara kuGood Hope, ndodzoka kuno 5 o'clock kuseni ndomuka kuti ndinomutora uku kuti ndibate 6 o'clock zvekuti vanhu vange vakutanga basa. Tichisenza kudarozvo ndakachizopromotwa kuita supervisor ndichibva ndauya kuprocessing plant kwandanga ndiri supervisor ndiri muprocessing plant tichiexporta huku tichiexporta mazai vai taiapu yedu taiwirirana chaizvo vasingatomboda kuti Brighton ndikachemozva ndachema vachitondiitira. But chazondishamisa paretirement yangu ndakatanga inini kunzwa ndakunzi nyora tsamba yekuretire. Ndonyora tsamba yekuretire ndeprocess yacho here yokuti inini ndinozvinyorera tsamba because apa ndanga ndanechi iro rineri randiri rave chi 71 years
saka kana kuti vakaona kuti no munhu apfuuridza makore ake retirement is 50 to 65 saka kana kuti vakaona kuti makore ake apfuuridze tikamubudisa mune zvakanaka tinogona kumubhadhara here kana kuti asei. Ini ndobva ndarambawo kunyorawo tsamba iyi ndikati purosesi iri kungoitirwa munhu wese ndiyo ngaingofanira kuti iitwe kusvikira vazondinyorera ivo tsamba vachindipa tsamba ye1 month notice kusvikira vazondipa vanyora ivo tsamba ye1 month notice. Kuwai muri kundinyorera tsamba ye1 month notice zvikanzi wangawo overdue. Ndanga ndaoverdue inini ndini ndaita kuti ndiite overdue. Imi kavepesana vacho musina kuita basa renyu nemazvo. Saka from there, just from there, tie up link yangu no Murume ndobva yabreak. Kureva kuti ivo pane zvavanonotaurira Murume kuti vesecurity God saver na mafuise na viola. Ndide kuti nditaure kana ndikabhuka kuti ndikuda kuti ndichitaura naye murungu wangu sezvatanga tichiita hazvichatoita. Iye akundirifeya kupi kuHR kwacho. Ndobva ndaenda kumudzimai wake nokuti mudzimai wakewo vakaroorana time yacho no yandikatanga kutanga basa. Saka kusenza kwese kwataiita taisenza naye anotonyatsozviziva kusenza kwese kwataiita. Ndobva ndamutaurira ndikati ine nyaya yekuzoita destitute retirement yangu yakwana handisi kurambana nazvo kana munhu wakura wakura, asi nyaya yekuti ndizoita destitute kuti ndizoshaya pokutangira handisi kuzozvifarira inini nemasenzero andaita pano. Mukadzi wacho akanditi Shakira, iwe uchiita lay down zvauri kufungidzira kana zvauri kuda moendesa kupi kuHR kwacho. Ndaendesa kuzvinhu zviyezvi kuHR kuyo ava vakaita 10 down veHR zvikanzi unoshamisira chii kuti uitirwe zvinhu zvakadaro, washamisira chii? Ndikati aiyo inini mawishes angu andiri kushuwira kuti semunhu nguva yangu yese 2 days of my life ndapedza ndiri pano. Iye murungu wacho waitoti ukamukumbira kuti ndiri kuda kuenda kumusha aikutaura kuti kumune misha mingani yo home is here, une misha mingani nenyaya yekuda kuti unge basa rake richifamba. Ndakagumbuka nechiitiko chaitika ichi chinove chaita kuti mukadzi wangu ave asvika pakuparara. Zvandibata chaizvo haikona mbichana nokuti mukadzi wangu wacho ndakamuroora time yacho iyo yandikatanga kupindawo basa pano zvokuti haana chaasingazive. Huku chaidzo dzichiurayiwa dzaiurayiwa dzichinyikwa mumadhiramu ekubhoirisa ma200 liters aye huni dzichikuchidzirwa, vanhu vachiita zvokuundura kubvisa madenga. Huku yozochekwa asi vaita zvokuundura nemaoko. Iye zvino zvakuitwa zvese nemushini. Zvinove zvandibata mabatiro ekuti kabatirwo kavakanga vakundiita ndamira kacho tsamba dzangu dzokuritaya dzacho ndau dzakutumirwa kune security kunze kwokuti HR inotidaidza waona time yako yekuritaya zvaidai zvinhu zvako mapepa ako ndiwaya mari dzako idzi breakdown yacho yakadai vakanga vakutonditumira security ndiye yakutouya kuti kundichichidzire kana kuti vanga vari kuti kundiisa fiye here kuti ndingopota ndichingosaina inini ndobva ndazviramba. Izvi kusvika pazuva rino ranhasi kana kuvabvunza kuti
naye munhu uyu wamuri kubata zvakadai so makamupa pekeji yake here, mapepa ake akasainira papekeji yake ndeapi? Andina. Vakandibata zvimwe, mukadzi wangu akauya panapa akatarisa zvanga zvaitwa zvinhu zvake panapa, aingonhonga chinhu 1 or 2 ndobva ndaona munhu amira so. Ko zvaita sei kwamai mwana ati ko tichanhonge chiiko ipapa chati munoda kuti ndinhonge, muri kuda kuti ndinhonge chii? Zvandibata chaizvo zvinhu zvakaitwa nevana vakuenda vakuita mapurisa ekutenga kunzi civil court yati zvakati. Handina kucivil court yandikapinda inini ndikapindura kuti inini chandikagarira ndakagarira mugove wangu. Unganziwa wapiwa mugove wako wasaindira mugove wako onzi munhu ari kuramba kuenda. Handina pepa ravainaro izvozvo ravangaburitse kuti ndikamupa mapepa ake aya akasaina apa nepapa nepapa, vatumira nemaningi nemapurisa kuti kundipinza viye mandiri kuti ndisakwanise kuti kutaura zvandinoda. Izvezvi muwardrobe mangu manga mune mari yanga irimo 2.5. Zvakaita zvinhu izvi kuti ndione kuti ndingaitsvagire papi, iri papi, zvakamira sei, nechimiro chaita zvinhu kuti adzimai vangu vashaya. Tinoda kuti tiite burial. Handinoshaya kuti ndotangira pato. Mari dzangu dzachona havana mari dzavakandipa dzokuti mari yako iyi wasainira tadaiwo, mari yako yawo takupa mari yakadai yakadai. Handina pandikasainira mari. Asi izvozvo izvo vakuchiburitsira vachindipwanyira midziyo yaisenza mudzimai wangu, vachipwanya vachiita mapwanyire ekaidi. Mabatire avari kuita vanhu papurazi panapa inyasha dzamwari kuti munhu anenge achitongoshingirirawo kuti upenyu hwangu ndikasasenza ndingaita sei. Asi mabatire haasi ndo mabatirwo anoitwa vanhu pakushanda. Vanhu vanongopota vachivhictimizwa kungodai so vachingovhictimizwa, vanhu vachingovhictimizwa pasina mhosva, pasina chaaita. Handina kana chipeneti kana washa kana chipikiri chandikaba kana chandikatora pakusenza kwangu kwandaita 50 years 6 months. Handina kana chipomerwa kana kuti ivo vachikwanisa vataura kuti tiri kumupomera mhosva yekuti akapara mhosva yakadai votaura kuti tambata mabatire atamuita nokuti akapara mhosva yakadai. Handina chipomerwa ini. Gore rakapera muna September ndo pavakamira. Saka which means vanga vane 50 years 6 months vari pabasa. Saka vamira zvavo havana kuita nharo nazvo sekuti vane 70 years. Pavakamiswa vane 70 years vasiri kuti vasina kubvira vaitwa contract work. Saka vakati aiwa nguva yangu yakwana, regai zvangu ndinozvigamuchira, asi chanda kuda mugove wangu. Saka pamugove ipapo ndo pakatanga kuita makakatano. Mukadzi womurungu akati aiwa uya kuno, iyo mai Ivan wacho, uya kuno Brighton ndichitokuona ndinenge ndichitoti uri murume wangu. Chinyora zvauri kuda pasi kuti kuda kuitirwei nekambani, nekuti ihistiri nyika yese hakuna munhu anosvitsa 50 years achishanda, itori histiri. Saka zvadaro vanyora vekuHR ana Wilfred Mafwise vakatanga kupikisana nazvo. Ndobva vaenda kumurume wacho kumurungu kuti aiwa munhu makore ake anga ashanda akawandisa, tikateedzera protocol chaiyo inoshandiswa tinomubhadhara mari yakawanda. Saka zvatinofanira kuti tiite, tinofanira kuti tironge tactics dzekuti abude atisina kumupa mari. Saka vakatanga kurwisa vachiti takukupai motikari, vakangoti tokupai zvimarata, tokwadabura zvimarata nemabhaketi twende kunoisira mvura, tokwadabura zvimarata kana mune kokuenda moenda ikoko. Amai nababa vakati ndakashanda 50 years purazi ranga risina chinhu, tikatanga tichinyika nyama mugomo. Hazviti, ndipeiwo pfuma yangu, ndipeiwo
kuzvishandwa zvangu zvandakaita mundibhadhara. Hakuna munhu achamboshanda makore iwayo. Saka ndipeiwo pfuma yangu. Vakatanga kurwisana. Ainyanya kurwisa. ndiWilfred Mafuisa akabatana neshamwari yake Godseva Muzvazva. Vakabatana nomwe wekuechara wanoshanda naye Vhaila Chisvo. Saka vaiti vakagara pasi voronga batari. Vakagara pasi voronga batari. Murungu asingazivi. Vachironga batari murungu asingazivi. Kusvikira vakazoronga vakaona kuti vanhu ava havasi kubvuma kubuda mumba. Vadaro vakatanga kuunza murume angani karori, varume vatatu vanga vane karori. Ndobva vasvika zvikanzi tiri messenger of court. Ndikati zvinoitwa here zvokuti hauna kubvira waenda kukoti, hauna kubvira wamhangarirwa nyaya. Makuya muchitoti tatouya kuti tikubvisei mumba. Saka pandakada kutanga kutora mafotosi, varume vaya vanga vari mukarori vakabva vatiza. Ndobva vaenda. Havana bepa ravakazokwanisa kusiya kana kuti vakabva mudhiraivha karori kavo ndobva vatoenda. Ndobva vazodzoka futi mumwe akati ndine messenger of court ane zvimapepa zvanga akabata. Tikati imeme nyaya yenyu yakanyatsomira sei? Ndikati aiwa. Vandamunyatsomubvunzisa ndikati nyatsokundiudza kuti muri kubva papi zvakamira sei? Aona kuti ndikunyanya kubvunzisisa mubvunzo. Zvikanzi aiwa iwo hausiro muridzi wenyaya. Ini ndobva ndati aiwa rega ndifonere murungu. Ndobva ndakatanga kubata HR akaramba kudaira foni. Bva ndabata mumwe wacho anomutedzera. Ndobva adaira foni zvikanzi aiwa handizive bvunzai Wilfred Mafuise. Bva ndafonera iye David Ivan murungu akandidaira anga ari mumeeting pekutanga. Ndobva azodzosa iye ko. Ndobva ndati ndiri mwana waBrighton Melody Chabaenzara. Ndoda kuziva kuti vanhu vamatumira kuno kumba ndevei. Zvikanzi handina munhu wandatumira. Ndikati matumira messenger of court. Zvikanzi handina. Zvakagwetika kupi kuti messenger of court anotumwa musina kuenda kukoti. Ndo zvakadaira murungu. Zvikanzi handina. Zvikanzi chifonera security yepanapa utaure kuti ndo zvaitika kuno kupi kuno kukumba. Ndikati aiwa ndifonere security yepanapa nekuti mukuru wacho wesecurity ari kutoronga naiye HR wacho. Saka handina chandinofonera. Asi ukaramba uchiita zvauri kuita uchenjere kuti kumagumo tichazoexposa mararamiro edu atinoita pano pakambani. Saka iye chinguwangu akabva afonera Mafuise. Ndichibata Mafuise haana kubvira aramba. Akabva atodaira. Ndikati kune vanhu wavatumira here kuno kusvikanzi inini handisiri munyaya dzacho. Ndikati komese zvamakuti muri vatatu kuti David Ivan ari kuti inini handisiri ndatuma vanhu. Uyu ari kuti inini handisiri ndatuma vanhu. Saka atuma vanhu ndiani? Nokuti nyangwe nevaunza mapepa vacho havasi kutaura kuti vatumwa naani. Saka hatisi kuziva kuti zvakamira sei. Saka tisanangurirei kuti nyaya dzacho dzakamira sei. Ndobva vangonyarara vakadaro. Ndobva tangonyarara. Ndobva kwaita 7 days. Ndobva kwaita dzada kutodarika 7 days. Ndobva taona kwakuma wanga uri musi Wednesday. Kwakuma 3-4. Ndobva vasvika. Zvikanzi tatouya kuzobvisa zvinhu mumba. Mararamiro nemabatirwe anoitwa vanhu paivhinza haaite. Tinorarama vedu wese mhuka vanhu vanongorarama kana pei yacho panenge pasina. Haubvumirwe kuti ubudise kana pfungwa yako. Haubvumirwe kana kuti zvese zvinoitika mukati hazvibvumirwe kuti zvini. Kana wabuda kunze unongotonzi ufambe uchiita semunhu zvakangonaka zvese. Saka nekuda kwokuti iwe unongochida kurarama unoshinga kuti regai tingorarama takaita takadaro. Saka ndo pakatanga kutorwa zvinhu zvichitorwa vachiisa muchirori chavo vachitora. Panga pane mapurisa anga aripo. Ndikati imi muri mapurisa ekupi? Ndobva vese vangogara padii. Hakuna munhu anga achanyatsa kupindura. Ndikati tinoda kuziva kuitira mangwana tizoziva kuti vanga vakamirira vacho ndevapi. Saka vese hapana anga kudaira. Saka ndobva ndaenda pamotikari. Ndikati motikari yanga yakanyorwa kunzi Waterfalls. Saka ndakubvunzisa mumwe wacho pakabva pafona. Uchikanzi abva angodaira kuti vakuru zvanzi muchiri kuitei iko kuchibva iko. Saka imwe lodhi yacho ichi2 havana kuzonyatsoita vakasununguka. Vakaita zvavo asi havana kuita vakasununguka nekuti vakanga vaane fee. Ndo pavaona kuti yapindirwa vanga vachida kunosiya zvinhu nokuti vanga varonga uyu mupurisa wopanapa anga achitofona kuti enda unosiya zvinhu kumutamba kuti zvisasvike padhuze nepremise. Saka
vaona kuti ava vapindira vakauya vakubva vakanda zvinhu panapa vakusiya zvinhu panapa bva vangokanda panapa vanga kuita zvekumhanya-mhanya bva vakanda zvinhu ndobva vaenda kudaro takauya tichitarisa zvinhu tatarisa zvinhu amai havana kuzvigamuchira vakati murume wangu ashanda 50 years shuwa murungu asina chinhu nemararamiro atakaita tichitanga ndodzingwa kunge imbwa ko ade kunditirawo zvakanaka ndangobuda ndaenda zvangu angonditirawo zvakanaka saka vakaedza kuzvishingisa asi takaona kuti amai vakaita stress nekuti manhero acho chitatu ndopa vakazongoti ndipewo mvura vakamuka kuti ndipewo mvura patakavapa mvura iya zvikanzi ndiri kutsva zvikanzi ndiri kutsva ndipewo mvura tavapa mvura ndobva tazotaura nemukwasha tikati state ina amai haisina kumira zvakanaka tadi kuenda kwachiremba taenda kuya patakapinda pagedhi repaivheni vatomboda futi kutirambidza pagedhi pacho ndikati aiwa munhu state yemunhu mukati because nemba yacho yakutogaidwa yatairaramira tiri yakatoiswa safeguard vakatotora safeguard kuti vagaidhe imba yatairaramira tiri saka vanga vasingada kutipinda ndipa ndikati aiwa munhu state yatine munhu watinaye state yake haisisina kumira zvakanaka saka takazongoti tichisvika pachipatara tichida kuti tipinde mukati ndobva vazongokolapsa vagara pasi ndobva vatoparara havana kuzorapa nyaya yekuti azotibata-bata pandiye kudaiso hatizive kuti pamwe chirungu pamwe tengesina kuenda kuchikoro ndiyo retirement yachebe yakaitiwa pana ndoinonzi retirement kusvika munhu odhambwa munhu akatora nguva refu achisenza pabasa rakadaiso saka isusu zvikutotinetsawo kuti saka inonzi retirement yacho takutadza kuiziva kuti ndeipi munhu mukuru achibatwa kunge imbwa itobatwa zvakanaka bhozi unotoona mumwe munhu aitoivakira achoigadzira chisheuta chiicho chokuti igare saka kana kusvika wakukanda munhu musango kudaiso zvinorevei dai kwakwanisika patewo vanhu kukwanisa kubatsira muri kuti zvinhu purogiramu yavo ifambe mune zvakanaka notese isi tinotoavakidzanawo kuti kutotibata zisingatomboiti nenyaya yaitwa nemurungu kana uriwo magariro acho naatakuitiswa kunyika hazhavaziya isi tikutoti nyika ndeyedu isusu but tikutotongwa nevanhu vanotobva uko hatiri kutonzi aiwa vanhu ava fanira kuti titonga kusvika paextend iyo but ndokunonzi kutongwa kwacho ukaona uchirumba mako uchidzingwa mumba mako nenzira yakadai so hapana kwatiri kuenda tinosvika kupi manje saka vanhu vanobatsira tikukumbira dai vabatsirawo mhuri iyi zvinhu zvavo zvifambe mune ivhenzi yakaoma sakambopashanda yedu before but akatsoona kuti hapana kwanengochena uzi ukada kubva kana uri mukati mari yacho vanopiwa its like urungosenzera nyika mahara and at the same time uri kuona maconditions anozokupa manje kana basa richinge akuti wakwana uye hana kudzingwa basa makore akatokwana hana kwakambosenza angosanga ari mukoma asenza paivheni kusvika paretirement yacho kwakusvika zvinhu panze kana iwe unozvionawo se hakuna zvinhu zvakadaro muzoti vatoti munhu akatishandira rega tikutsvagirepo kuenda pakanaka kutsvagirwa imba zvakanaka tena unogara vakati chichi kuti ati vamwe kugona kuchengeredza chi basi zoti murungu wedu anochengeredza kachengeredza basa pana kwasenza zvakanaka seteni yezi unoziva kuti uchadi kuchagara chi zvinenge zviri nano utsvagirwa kana ruzevha utengerwa kana tumombe watevha zvinoita zvakanaka pane kuita zvakadai so nekuti abuda neumbavha kuti aimbavha I don't want to hear pfa of course sometimes toti ona chimbavha chako kwachinokuenda but semunhu akasenza izvozvo ukatasa age yemudhara haisi yezi chinokombora kuti angatiwe so izvo zvimukadzi akabva afa nestress istress mabp anenge atomurwa mukadzi ndinoda kungotaura kuti nditange kuzivisa hangu kuti pano patiri ipurazi rinonzi purazi raivens saka takangobatwa nechiitiko chakaitika pano chinoti izvo munhu anga achishandira anyway I think pane nyaya chaipo pane nyaya yamapanzwa guys baba ava vakapinda basa vaine 21 years iko zvino vave ne70 chi vave ne70 something years vakaita 50 years 6 months vachishandira kambani yeivens ishi vakati vakatoshandira kuchiri tsoti kwambove nemamishini kuchekwa huku nemapanga
Animaona vachivari driver vachitova vakatopisa kutofamba nababa vave personal driver wemurungu wacho anonzi Ivans. Handiti so kuzosvika mandu yemumwe muZimbabwe yeumwe wako yemuZimbabwe iZimbabwe ma-HR akauya aya ndiwo akuita izvi. Hanzi nokuti chaita sekuru avasa vake vaiti vanzi mavanzwa muaudio charo hanzi ndaiti ndikandoda kuenda kuoff kumboenda kuhama kunze konzi unoinde pano ndo pamba pako. Saka semunhu angaita 50 years ari pabasa guys vaitofunga kuti maybe ndichazotayawo ungonzi chigara paprazi ipapo mumimba iyoyo handichika semunhu akaita 50 years kana kuti otsvaga kupiwa chipisi chekuti chivaka paugari. Handimaona hapana vangodzingwa kupiwa notice ye1 week ende retirement age yavo yanga yadarika kudhara but vakavarega vachishanda kusvikira pamakore avari nhasi 71 apa kuti vazonge vadzinga mumba just like that. Saka baba vahembe dzakandwa panze dzaburitswa. Handimaona havana kwokuenda. Handizivi zvanombotaura pano guys tozotaura panapa konzi tinotuka but handizivo kuti zvinenge zvakanaka here kana tichitaura vakuru venyika muri kunyatsoona zvinhu zvakadai zvichiitika. Takambotaura tikati madi kuti nyika idzokere kuvana vefu, nyika idzokere kuvana vefu, kuvaridzi vayo muchena kau. Pane anomboenda kunoinvestigatawo here vashandi vepapurazi reIvans apa kuti vari kubatwa sei. Pane achapindirawo here vakuru venyika government kuti mupindirewo nyaya iyi mumeke sure kuti mudhara uyu noti mudhara mukuru anodawo pekuti agare anofira handika akagara payadi pake kuti mono justice yaitwa kana kuti nokuti ndeweganda rewhite zvichangotsikwa zvongopera zvikadaro. Mukadzi wakatadza kuzvitambira because zvinhu zvakaraswa panze aridza kuzvitambira mukadzi ndobva angodonha pasi ndobva afa haana kurwara. Anti munonzwa. Saka guys is this okay, is this correct? Tikataura tonzi tikuita pamuromo guys konzi nyararai ingotasai munyarara. Handiti where are the lawyers in Zimbabwe vanomirira vanhu nenyaya dzakadai? Malawyer muZimbabwe anomirira nyaya dzakadai human rights, where are you? Marights omwe munhu ari kuvhayoletwa kapa 70 years ari pabasa. Ungadei muchitaura kuti unosunga murungu iye kuti wakasvitsa munhu pa7 years ari pabasa sei ungadei wakamurega akaritaya pa65 but vakaramba vachikondinya nemunhu ari pabasa. Iko zvinangobuda akarembedza maoko asina kana chinhu. 50 years pabasa is not a joke anyway. Kuvarungu kunoku chako chaiko ukashandira murungu chako 20 years chaidzo uchibuda vamwe vakapiwa dzimba chako nevarungu. Vamwe vakapiwa dzimba kuti chinhu anogarapo wakudza vana vangu pano. Vamwe vakapiwa dzimoti vamwe vakapiwa macheka aityisa. Kwa isuku muchakoni takapera seiko guys? Kwakaita sei? Kwakaita sei? Makatarisawo baba ava vakomana mudhara mukuru adai seko zvino kunoti mariro racho anochemerwa kupi? Emudzimai anochemerwa kupi? Vanhu vakadzingwa vakazara kurodhi anochemerwepi? Chero imi vakuru venyika muchinyatsokuona nyaya iyi izvozvi ichitaura kudai so munotonzwawo tsitsi handiti? Munotonzwawo tsitsi vakuru venyika muchionawo nyaya yakadai munotonzwawo tsitsi. But what action are you going to take? What action are we going to take? Are you going to take? Ativenge, we don't hate the government, guys. But zvinhu zvinoitika pasina action inotorwa ndo zvinongotibata sevana venyika guys. Tikataura konzi muri kutaurisa muri kutuka vanhu muri kudai. But zvinhu zviri kuitika and no action is being taken. No action is being taken. Tinomira sei negovernment yedu tichiona zvinhu zvakadai madhara akakura kudai vana baba vangu vachirespect vachiremekedzwa vachishungurudzika iko zvino vari panze mvura ikanaye mibhedha yanayo property yese yatsakatika. Property yese inenge yatsakatika zvavakashanda zvacho zvishoma zvavabuda nazvo zvavakashanda pa50 years mamibhedha iyoiyo nezvingwenjere izvo zvinenge zvatonayiwa zvatotsakatika because vadzingwa mumba nekuti varamba kunyora tsamba yekuti ndiri kuritaya. Aiwa, isu tikataura kunonzi SIS MELLY vanotuka vakuru ndozvandakaudziwa guys. Ndakatoita kuudziwa musi unoyu kufonegwa phone call chaiyo kusera zviro kuti muri kutuka vakuru. Handinonde ndichituka but ishara chokwadi ndo zvinotikonzera kutaurika. Saka zvimwe ndakataura ndikati tokumbirawo platform alright, tipeiwo platform yekuti tive titaure zvichemo, tipeiwo platform tigare pasi nevakuru vacho navambonzwawo zvichemo zviri kubuda kuvanhu kuti nyika ienderere mberi muti tonge zvakanaka handiti?
vanhu vanokonana asi vanhu vanonzwawo zvichemo zvevanhu. Ko isusu nyika yedu nyika ridzike kuti hamunzwawo zvichemo zvedu. Inyika ridziye kuti hamunzwawo zvichemo zvedu. Tenge chingodzi tikataura moti tinotuka. Tovangonyarira iyo takapeta maoko tichika vakomana kungotivhundisira kwachona kunozonyanyisawo mana. Kungotikwatisa kwacho kunozonyanyisa plus kungotinyaradza kwacho kunozonyanya. Tiregewo ti express freedom of speech. Tikaenda kupedzisira tikadini guys, kune mukadzi ashaika, mukadzi wababadza kusvika muchirango dona akafa. A life has been lost already. Chatingakwanisa kuita noise chekuti baba vawane justice. And how are we going to make noise baba vawane justice? Totongouyawo kuva kuriko kotoko tunongobata-bata kuti mupushe zvinhu zviite. Nokuti tikanyarira futi hapana chinoitika. Hapana chinoitika. Tikataura futi moti tikutaurisa. Saka tofanira kuita sei omani? Tofanira kungotarisa baba mudhara mukuru akadai zviri kungondomoka. Munoziva kuti tisi Zimbabwe yacho. Munoziva kuti tisi vana veZimbabwe. Motidzvanyirira motitsikirira. Vakuru venyika tokumbirawo kuti muite something nenyaya iyi. Chikumbiro chaicho baba venyika. Tokumbirawo muite something nenyaya iyi please. Taridzaiwo simba renyu, taridzaiwo moyo apa. Muite simba, taridzaiwo simba renyu. This is not correct. This is not right. Tione justice chito pana baba. This is not correct. Baba venyika ndo tokumbirawo. Dai muchitomboza kuti tinenge tinotokutsigirai zvokudaro isei. But tinozouya tichikuprovokai imi vakuru government kuti muacte. Hatikutuki tenge chida kuti muacte tinotokuprovokai because we don't hapana chinoitika. If you keep quiet nothing happens. Nothing happens. Takakumbira tikati mbopindai muvanhu alright. Munzo zvichemo zvevanhu zvibve zvagadziriswa. Hazvisi kuita still. It's not happening. Saka tidii? Titore henyu timirire madzimai. Ndiri kuzvipira hangu, ndiri kuvolunteer pano vakuru venyika. Nditore henyu muti employe, ndimirire vanhu vane zvichemo zvakadai imi. Nditore henyu ndimirire vanhu vane zvichemo zvakadai kana munhu ari kufanirwa kuita basa iri, asiri kugona kuita basa iri, ari kutadzira basa rake. Chitore henyu madofu asina kudzakada sesu, tinouya tinongoshandisa voice tongotaura zvinhu zvoitika. Justice ngaiseviwe. Justice ngaiitwe. Takanzwa kuti nyika inovakwa nevene vayo, chokwadi ndizvozvo. Handichazivi kuti tiri kuvakawo here nyika isu tisu vene vayo ka. Takanzwa baba achitaura kuti nyika inovakwa nevene vayo. Baba vachitaura kudaro. Isu takuzama kuivaka futi. Ngoti zvetinotaurisa. Guys, thank you hande kuPrazile Ivans. Let's go kuPrazile Ivans. Anenga wanawo number dzemurungu weIvans kana kuti number dzaataugwa yaya. Tipewo number dza HR. Tipewo number. Ari kuziva HR number dzake, tipewo number titongofamba naye. Andika asiwo vakuru venyika tenge chingotaurawo kusvikirawo mapindira panyaya. Kusvikira maito the right thing panyaya baba. Muna kufunga kuti basa rake ngaiche basa rake apa. Nyanga yeongororwa ngainvestigate kwei. Baba kana chifunga kupiwa what belongs to him apiwa. Iko zvinope kuinda vana. Vapewo pekugara, alright. Chivapewo pekuti vagare tione nyika ise ione. Guys, but ndudzewo chino mchida kuti tiye panapa tichimirirawo. Tinomirira sei vanhu pane maproblems akadai anenge achitogwa nevanhu achiendawo kwatiri. Tinomamirira sei kana ndimiwo. Iwe uri kuramba chiseka, iwe uri kuseke. Tinomirira sei. It's hard even for us. Hande kuIvans guys. Number kana dziripo ndikandirewo WhatsApp guys. Tinodzoka pano toita live pano tofondera munhu pano. We want to understand the full story what is going on. And kana tichitaura kuti hashtag Ivans must stop operating, we are going to do that.
handitika I believe kuti kuzobva kune vanhu vatema uko varidzi venyika vanopfuya huku vakawanda vari kutoshaya pekudzipfuwira huku dzachona. Vapei zviri nani mupeka ivo, mutorai prazi kumurungu uyu mupe vanhu vatema prazi vaite huku imomo, because we can do it, we can do it. Varungu ngavachidzokera kwavo kwakabva, isusu torima huku toita huku dzedu tega. We can do it. Nyika inovakwa nevene vayo, tisu vene vayo, tipei tivake nyika yedu, tipei mapurazi ayo tivake nyika yedu. Munhu ngaadzokere kwaakabva uyu Europe, because this is not correct. Tipeiwo mukawana zvaHR guys, mapicture HR nechi, tipeiwo tingofamba naye. That's the best that we can do. Nekuwana namba dzake mundipo tivafonera. Antika 50 years is not a joke guys. Kuzvarira vana vose papurasi papa vakadzi vakuru vataona apa. Papurasi akadai nafanwa kutogwa anobata vashandi rafu kudai so, because vanotonga munyika yedu. Inyika yedu kai. Vari kutonga munyika yedu. Come on guys, this is not correct. This is not correct. This is not correct. Guys, hande ku iPhones tusangana iko kwande ku iPhones.